right. Inini pakanzi development munyika ndinofara, moyo wangu unonzwa kufara cause ndiri munhu kuti inini ndinoda Zimbabwe kuti ive a better place. As long as tiri panapa tinofanira kusiya taplayer a role yekuti nyika inei ive a better place. Saka iwo even kwauri ikoko unofanira kuplayawo a certain role mbijana. Ndosokachiona kuti mapolitician tinenge tichimapa pressure kuti vashandire nyika chaizvo vasarelax. Akangorara chete teta kuti uyu haasi kushanda, hapana mumwe ari better kuti aiswe, because tieda kuziva kuti patime yedu isusu ndo pakagadzirwa nyika. Tarisa nyika dzimwe dzakaita sana South Africa, izvo vanhu tokudziva kuti nguva yaMandela yeye pakagadzirwa nyika pakanzwai, nguva yeye yakazotonga varungu vekumashure vakazogadzirawo nyika. Tarisa infrastructure yenyika, because vanoziva kuti mapoliticians vanouya vachienda. So panapa nyaya iri panapa ndeyekuti inini manje muZimbabwe pakanzi paitwa development kana paitwa chinhu chakanaka handabasa nokuti zvaitwa nani, cause vanhu ivavo ibasa ravo ngavaite, ndo varipo, ndo maofisi acho avakatopinda kuti vashande, saka ngavatoshanda. So asi nyaya iri panapa manje nhasi kwamuka kuchitenderera nyaya pachinzi president Emmerson Mnangagwa dhiri reStarlink chinji razobudirira rapasiswa, but ndikuona vanhu vakutanga kunyatsouya manje vachinyatsoiyo shamwari nyatsotaura zvinonzwisisika. Uri kuita sei kuti dhiri iri chichi rakamira sei, cause vanhu vanoda kuziva zvinhu zvinenge zvichiitika. Starlink zvairi da kumboonesana nemaZimbabweans chinhu chekuti kana chakanzi iwo chikunzi $50 ukanzobhadhara $50 per month, iwo that $50 iyoyo intori enough kuti matobuda wabhadhara 50 yako bo zvatopera, 50 yako bo unlimited. But ukazonzwa zvakunzi Starlink yakudariswa mabundles vakutotanga kutotorera advantage manje. Unotoziva kuti pakutovharanwa panapa ndo chitsotsi chiripo, ndo pete takudzoka futi isusu ukaona zvakuitika izvo tetakuita kuti koma ita seya. Saka unofungidzira kuti tingangobuda tichiti imimi apa magona congratulations tuti well done, maita basa rakanaka, it's a job well done, maita zvekuzoti mutisina mabundles. No, hatisidi izvozvo, but chinonzwisisika zvoti kuti vangatoita ka tuti for example iye Elon Musk acho ataroda kana $50 handiti, since iri unlimited iri fast iyo vanogona kuti right guys, nyaya iripo ndekuti isusu takudawo yedu 50 pamusoro, saka unochibhadhara kwa $100 because isusu tisitaunza chinhu panzvimbo. That way zvinonzwisisika. Tikada kutarisa izvozvo zvinonzwisisika chaizvo because munhu wese anenge achidawo mari, munhu wese ari pabusinesswo chinhu chekuti chakarambidzwa chakanzi ukaonekwa nacho unosungwa, iye ndobva afambira nyaya dzacho, ndobva anenge nabusiness rake kuti riende mberi. Zvakangonzwaro ayo zvinenge zvichifadza, hatidi kunyeberana because munhu anenge achitsvagawo mari, but ukanzwa zvakunzi mabundles zvaanenge kudzvanyirirana. But nhasi panapa ndosangana nenyaya futi this guy the award winning journalist Opochi munhu ndiye atanga kutaura nyaya iyi ane ma-issues handisi kuziva kuti ma-issues ake ari papi, but zvakakosha manje kuti tinyatsonzwisisa vanhu vanenge ma-issues nechinhu, tinoda kunyatsonzwisisa kuongorora kuti ari kuti chii ma-issues aya zviri kumeka sense here izvi, because zvinonzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara. Saka munhu wese zvaanenge ataura zvakakosha kuti tizvikoshese. This guy panapa ari kutaura kuti Zimbabwe has licensed Starlink. President Mnangagwa announced that Starlink will be working with IMC Communications Private Limited in a sole and exclusive deal. Who is IMC Communication Private Limited and how much will they charge for this service in Zimbabwe? You see, ndunyaya ndikupotora nezvayo panapa. Vanenge vachizochajawo mari pamaservices muZimbabwe. IMC iyi kutaurwa iyi company iripo iyi hatidi kuswera ichitendererana kana roya pakataka mpini ndeya Wikino Chivayo. That's why muri kuona this Wikino Chivayo guy mazuva ano these days anongogara ari padhuze naPresident Mnangagwa. So iwo ndakakona uchitamba kurali enonopuwa kaakwa kako iwo fantan mabvisira waita hembe ndamupuwa kabenzi kako ubva ngoningirina une birthday futi mukadzi wako kabenzi namomzi wako isi ndo that's Chivayo iyeye ndiye munhu wacho iyeye. Because vanhu vakawanda vaimbobvunza kuti ari kuwani ari kushingirira chi indekazvitaura ndikati kana matenders nechinji nemadeals iro rimwe deal ravhurwa itori dhiri remamillions iyo haisi secret. So saka nyaya iri panapa ndeyekuti manje pari kuzonzi koma services avo ndanani, saka vanhu vese vakutanga kutosecha kuti IMC yacho iri papi ndosenge chinzi inowanika kunana Karigamombe. So panapa ari kuenderera mberi akati there you have it, ladies and gentlemen. The company that got the nod from Mnangagwa to distribute the Starlink in Zimbabwe is owned by his friend, the convicted criminal Wikino Chivayo. According to ZimLive, the next thing is to find out how much will you pay Wikino Chivayo for Starlink if and when you sign up
you see muri kuona kwayakuenda nyaya yacho manje akutotanga tobudisa kuti aiwa yauya tazviona zvaita but ndeyachivhayo ndiye munhu wacho shamwari mazoona ndo pari kuendera mberi pakutonetsa manje because iyi IMC manje iri kuzooneka ameno madesigns avari kuzorova chinchini pari kuzonzi ameno zvatotanga ipapapo hazvisi straight so hazvisi ndo zvaakutotaona pari kuti the lack of sophistication in Mnangagwa regime is breathtakingly historic. The president has given a license for the sole dealership of Starlink distribution in Zimbabwe to his crooked friend Wigno Chivayo, who swindled the national power company ZESA out of millions of public dollars meant for the Gwanda solar plant. Ayama issues avo sekutaura ngandambozviita indiseni kuside kwangu zvangu ukangoita development andabasa notokamboita sei akuna mutsvene pasi pezuva imimi mese mune zvipande zvamakaita but ukaita chinhu chakanaka panguva pa the right time handitarise zvekuti wakambotadza chii ndinongoti well done because as long as zvichiendesa nyika kumberi you see but iyo pana parota kuti aiwa munhu wacho apuwa ndiye akazobuda projects what you see zvakutyisa futi kutaura zvokuti ndiye akazoda izo maproject vachapedzerana zvavo ikoko because ndakanzwa ZESA chaicho ichiti aiwa hana kuba mari unoziva kuti ukazongoti anogona kusuwa ndo dzinonzi nyaya dzichiitika so ari kuendera mberi this guy futi chingunhu ari kuti the company owned by convicted criminal Wigno Chivayo, which has been granted exclusive rights to distribute Starlink in Zimbabwe by President Mnangagwa, is engaging in fraudulent behavior online. The company has allegedly been caught stealing internet pictures and passing them off as its own staff members on its website. This blatant deception not only raises serious questions about the company's credibility and ethics, but also underscores the potential corruption and nepotism that is at play in the awarding of such exclusive rights to a convicted criminal who has stolen from the state before. Makampani acho avakomana pamwe arombotiraya alright yambonziri kuna karibuka munhu but panapa hanzi vakutotora mapictures asiri avo vachiti ndo staff copy and paste unongozi mazimbabweans havasi creative haisi secret but problem yakuitika mazuva ano koda ungonyeba zvinhu zvosinganzi kuti chakati ndazodaire mazimbabweans vanokuvheta that's Zimbabwe for you ndo zvatitori mazimbabweans internet takutoishandisa zvekutodarika ameno vamutofunga kuti vaitoishandisa muzimbabwe yakutoshandiswa zvakadarikidza ari kuenderera mberi haisati apera nyacho ari kuti a company owned by convicted criminal and President Mnangagwa's associate Wigno Chivayo, with the president gave exclusive rights to distribute Starlink, is falsely claiming on its website that it is a web designer named Brooklyn Simons. A quick reverse image search of the picture they are using shows that it is a stolen image original posted online in 2019. How can a state allow a president to embarrass himself and the country by giving exclusive rights to such a bogus and criminal enterprise to work with Elon Musk's company? Ndazoona alright Zimbabwe mazimba pese ponoona ukaenda kune nyika yese unosvika pane mazimba in every country. Unofunga kuti chero watoenda ku Poland, chero watoenda kana ku China, mazimba kachizimbabwean kari kuwanda pazvinhu. So ndo pari kunzi imimi kana mukomana wari kuita chizimbabwean, ngatingoti chizimbabwean kaoneka tinongoitawo ikaka munongoita kuti munongorowa kana zvinhu zvavanhu vototi ndechako chinyeba zvaizi kana zvaizi kuti skiri kuti unoona kuti kwereta kana mota urikufamba inobhilivhizwa ndeyako iyo nyaya kana kutotorwa picture pamota isiri yako. Ndo zviri kuitika kunzi vakutora mapictures vachinyeba kuti ndeyaningirikini but proof iri panapa ndo zvinhu zvikubudisa kunzi akatopostwa 2019 as you can see panapa ukuona ndo iri kutoratidzei kuti mapicture yakatoiswa 2019 saka hazvikuzonzi uyu ndewo ningirikini handisikomutrust because reputation yemukomana ndo iri kudhautwa panapa yachivayo zvese bo yauya Starlink yenzi yauya zvapasiswa but reputation yaWigno Chivayo ndo iri kudhautwa.
ndo iri at risk. Amene muri Zimbabwe nyaya iyi muri kuionawo sei? Ndakuda kumboisiro kwamuri kozi inini kutaura munoona kuti this guy anotaurisa, but mabacho ndoida kutryo kuti ndionesane nemi vamwe vangu kuri kuenda zvinhu direction yazvo kwazvatangira kwazvava, kuitira kuti mukagara muri up to date ka mune muchizonzwisisa kuti aiwa paipai ikazoitika zvakati hazvizokunetse kunzwisisa. So pari kunzi mukomana uyo zvaari kuitawo reputation, nyaya yanetsa hombe panapa ndeyekuti reputation yachivhayo zvaakamboita muZimbabwe ari kunzi kumashure uko izvoiso manje akunzi akubvumidzwa futi kunoshanda achishandidzana netimu yekwaElon Musk yeStarlink iyi. Akutotanga kutotora mapictures evanhu paindaneti achiisa achiti pawebsite rake ndo zvedu ndo chinji zvaive zvekudesigna pamwe maweb design acho anenge atorwa pasi pemuti vakutadza kuita zvinhu zvavo kana kuti vanenge vachingodawo tuvarungu kuti tungoonekerawo so kuti tungonzi turipo, but muZimbabwe tinawo varungu handioneki kuti wai asina kungoenda kunotoreva kungoshanda vese. But anyway, I'm sure achagadzirisawo since aexposwa because vakomana majournalist avarare vachitsvaga kuti vazonzwisisa kuchera, vanoswera vachichera nyaya. Imbe mune muchiti muri kunodhiga goridhe paipai, majournalist anodhiga nyaya zvokuti mujournalist akatopfuura nepane goridhe harise muhomwe anongodarikira achienda achinotsvaga nyaya iritika ikoko because goridhe nyaya ndo goridhe dzemajournalist. Saka munofanira kutoita zvezvenyu makangwarirana chivhayo. Amen.